Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakapfurirwa kuti ndinge ndichizogadzira musikana uyo wandainge ndichida nemwoyo wangu wose, wandaifungidzira kuti ndiye ainge achazova mudzimai wangu, but nekuda kwezvakaitika pakati pangu naye ndakabva ndachizomuenderawo kun'anga, ndikabva ndachizonomugadzira. Pari zvino ndiri kuraramawo ndiri kuno kukumhiri kwemakungwa. Ndakaita kuti girlfriend ringe richiita ngomwa, but tikabva tachizomusundidzira mhepo yemunhu akafa achiitawo zvekuzvisungirira, saka naiyewo akazoitawo suicide. Nyaya yangu ipostei kumaconfessions, asi pamuchange mava kuposta ndinokumbirisawo kuti munge muchizoviga chitupa changu. Ndauya nenyaya yangu. Ndiri murume uye zvekare ndiri kugara ndiri kuno kumhiri kwemakungwa, ndiko kwandiri kushanda. Ndakasouya kuno kudhara because ndainge ndichishandira imwe kambani which was an international organization. Zvakazoita kuti ndinge ndichizouya kunoku. Nyaya yangu yakamira sekudai: ndikuda kureurura utsinyi uhwo hwandakaita. Ndainge ndiine musikana wangu wandainge ndichida nemwoyo wangu wose. Musikana uyu ndakatanga kudanana naye iye paainge achiri kuhigh school, inini ndainge ndava kuuniversity. Akati apedza kunyora A-level yake kwava kupasa, akabva achizouyawo kuuniversity, iniwo ndainge ndava kutonopedza. So ndipo pandaimira naye apo paainge achiri kuuniversity. Ndaimira mukoma, upenyu hwainge hwakavaomera iye nevabereki vake, zvinhu zvainge zvakaoma. Ndini ndainge nditori kusaidi kwake, ende vabereki vake vainge vachizviziva, ende vainge vachifadzwa nazvo kuti ndainge ndichimira nemwana wavo ndichivabatsira. Vabereki vangu inini mukoma hakusi kunzi vainge vari vanhu vainge vachitambudzika, kwete, vaitovawo vanhu vainge vaine zvimari zvavo, but not zvokuti tingazoti vabereki vainge vakapfuma, but they could afford a good lifestyle. Saka ndaiti makuseni ndikamuka ndotoenda kutauni nekombi, kudzoka zvekare nekombi. Asi musikana wangu uyu dzimwe nguva ainge asingatokwanisi kuwana mari yacho iyoyo. Ndaita mamwe mariski sacrifice zvekuti ndaisarudza kuenda kuchikoro netsoka, ndodzoka zvekare ndichifamba netsoka. Ndapa iye mari kuti anga achikwanisa kuzoshandisa transport. Zvainge zvichitozivikanwa nevabereki vake, ende vaizviona kuti mwana wavo ndainge ndichimuda. Ndainge ndichitozviudza kuti ndainge ndakawana mukadzi wekuroora, uye zvekare ndainge ndakachiva gunhu hwake. Saka kuchikoro inini ndaiva pamberi pake ne2 years, kureva kuti musikana uyu akazosara kuuniversity, inini ndagraduata ndokubva ndachizowana hangu basa. Ende ndakaita lucky mukoma, ndakangoti ndichingonowana basa kwava kuwanawo basa rainge riine mari. Zvinhu zvangu zvainge zvava kutofaya paya, ende kana kamuchengetero kacho ako kandainge ndava kumuita iye nevabereki vake vega vaipa kutenda. Ndichishanda kudaro, iye aipota achitombouya kumba kwangu tichitombogara tose, taita sekunge mukadzi nemurume, but vabereki vake vainge vakati vainge vachida kuti atange apedza zvidzidzo zvake then tobva tachizoroorana, but pamba pavo ndaitosvika ende vaitozviziva kuti ndini mukuwasha. Tainge tichitovimbisana kuzoroorana. Inini ndainge ndakatoona imba yainge yamira, uye zvekare we are going to do this for the rest of our life. Saka musikana wangu akazoti ava pafinal year, baba vake vakabva vakatanga kurwara neTB. Saka vakarwara kwenguva refu, and it was financially draining for me because ndainge ndichivabatsira. Ndaiti kamari kose ako kandinenge ndawana ndobva ndatora kamari ikako ndobva ndavapa
kuti vange vachikwanisa kuendeswa kuchipatara ende vaiwanzo kuenda kumaprivate. Saka mwedzi woga woga ndainge ndava kungoshandira ivo ndichiti zvimwe kuda kwainge kuri kufadza mudzimai wangu, because ndainge ndava kutomuona semudzimai noti musikana wangu. Izvo kwani ndainge ndichingozvinyepera. Kubva musi iwoyo ndo pandakabva ndachizodzidza kuti vakadzi vose vana vaSatani. Kana kuri kunzi unenge uchimubatsira iye, ndipo paanenge achikuona sekunge unenge wakakosha, because yaakazonditamba yainge yakapenga mukoma, ende ndainge ndisina kana kumbogara ndakatarisira kuti ndo zvainge zvichazoitika. So mushure mekunge baba vake vashayika, ndini zvekare ndakamira parufu rwemubereki wake. Ndini ndaimhanya pakanzi pari kudiwa chakati, pari kufanira kuti pange pachitengwa chakati. Iniwo semukuwasha ndaiti ndiri kubatsirawo mudzimai wangu, but ndainge ndichitozvinyepera. Mushure mekunge baba vake vavigwa, upenyu hwakaramba huchingoendawo kumberi. Musikana wangu aiuya kwandiri nematambudziko akasiyana-siyana, saka akachizouya kwandiri akabva ati ainge achida kuti ndige ndichimubhadharira fees, zvekare nemaexam fees nezvimwe zvainge zvichidiwa. Apa ndainge ndisina kana sendi mukoma. Ndikati kwaari, handiti unozviziva kuti takabva here mukubuda munhamo dzababa, kubva baba vachirwara kuzonosvika vachizonofa. Unoziva here kuti ndakashandisa mari? Akabva atopopota akatotsamwa, akabva ati kana usingadi kundibatsira haisitombori kana nyaya, ndichatsvaka umwe munhu anokwanisa kundibatsira. Ainge ava kutoita rafu achiti kwandiri iye ainge asingazvikwanisi izvozvo zvekudanana nemunhu wekuti kana kuri kunzi akakumbira mari anombotanga aunzwa tunyaya twakasiyana-siyana. Akapopota musi iwoyo mukoma zvokuti paakazobva pamba pangu achienda, ndakashaya kuti ndoita sei apa kwekuti ndinge ndichiiwana mari yacho kwainge kusina. Ainge atondiudza kuti kwaiva nemunhu ainge akamuvimbisa mari. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza, but nekuda kwelove yandainge ndiinayo handina kumbogara ndakafungidzira kuti aikwanisa kuzotanga kundichita izvo. Vainge vagara vatoriko zvavo vanhu vainge vachimupfimba, saka akati awana mukana iwoyo wekuti tinonetsana, ndokubva achizotanga kudanana neumwe mufesi. Akazoti abuda mukomanashi, ndakarwadziwa. Do you know kuti musi wegraduation ndainge ndisitoripo panzvimbo, because akatoti ainge asingadi kuti ndinge ndichienda naye. Ndakarwadziwa semunhu wekuti ndainge ndisina mari, ndakashayawo kuti ndoita sei. Apa amai vake vainge vasisina kana basa neni. Ndaitoti ndichitotaura navo ndaitoita sekunge munhu anopenga, kutoita sekunge ndiri kuvanetsa. Izvo vaitozviziva kuti kwainge kwava neumwe mukwasha uyo ainge ava nemari. So fast forward, vakaenda kugraduation, ndikazotoudzwa nefriend yake akanditi the reason as to why iwewo usina kukwanisa kuenda navo, it is because kwanga kuchingodiwa vanhu vaviri. Akanditi akauya namama vake, akauya neimwe boyfriend yake. Ndakapererwa mukoma, ndikarwadziwa kusvika pekupedzisira. Ndikatanga kunetsana naye, akangoti kwandiri haufaniri kuti unge uchirwadziwa. Ndikati why? Akabva anditi ndini ndinofanira kutoti ndige ndichirwadziwa, because just imagine kana kuri kunzi ndikaroorwa, murume uyo achazondiroora. Chekutanga chaachandibvunza achati kokumandara wakaenda kupi, and I will have to explain kuti wakaenda kupi, saka usatomborwadziwa zvako. Mukoma, nekuda kwekuti ndainge ndakaluza mari dzangu dzakawanda pamusikana iyeye, ndakabva ndaramba ndakangobatirirawo paari. Mwariwo zvavakaita, vakabva vachizoita kuti ange achiwana basa. Akawana basa akatanga kushandira imwe NGO. Vaienda kumaremote villages vachinobatsira vanhu vanotambura mumaremote villages. Ndipo apo ndakatanga kungoita feeling yekuti ainge aine munhu chete waainge ava kufambidzana naye zvekare, because aifamba nomwe mufesi aiva nemari dzake, ainge achishandirawo NGO yacho iyoyo. Ndainge ndava kutoonekwa sekunge ndainge ndisisiri kana chinhu muupenyu hwake. Ndaiti kana ndikataura naye mukomanashi
aita kundipindura imwe rafu yekuti ndaishaya kuziva kuti ndozvifambisa sei. Saka ndakabva ndachizomufonera nerimwe zuva. Mushure mekunge ndamufonera musikana uyu akabva achizokanganwa kudropa call yake kwava kuudza mufesi waainge ainaye kuti inini ndainge ndisitomborikana chinhu mulife make and ainge asitomborina kana basa neni. I was just wasting my time on her. Iyi ndakarwadziwa mukoma, handidi kukunyeperai. At that time ndo paakabva achizotanga kudanana nevamwe doctor because vaizopota vachifamba nemadoctors vamwe vainge vachishandira imwe NGO. Mari yacho yaainge ava kuwana painge pasina need yekuti aswere achifunga nezvangu. Apa varume vaainge achidanana navo vaiwana mari kudarika kamari kandainge ndichiwana. Saka ndakazoudzwa kuti ainge ava kutoda kutoroorwa nadokta. Pandakanzwa mashoko aya zvakandirwadza zvekuti ndakatomboda kuzviuraya. Ndakazozviudza ndega kuti life haina second chance. Ndipo pandakabatwa nemweya weutsinye ndainge ndava kuda kugadzirira musikana uyu saizi yake kuti azoudza vanhu kuti mari yemunhu haidyiwi kana usingachamudi, uye zvekare kana usingamudi usadya mari yemunhu. Mukoma ndiko kwakatangira nyaya yangu. Ndatangira kumashure kuti ndanga ndichida kuti munzwe kuri kubva nyaya yangu. Saka pandainge ndava kuda kugadzira musikana uyu ndakaenda kumba kwevamwe sekuru. Sekuru ava vakandibatsira, ndivo vakandiudza kuti vainge vaine mimwe mishonga yekuti ndinoishandisa. Mishonga iyo kuri kuroya musikana uya asambofa akabata mwana mukupenyu hwake hwose ende asagara mudzimba. Sekuru ava vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka mbiya dziya dzinoshandiswa nemapostori, zvekare vainge vachida zvipfeko zvake zvemukati. Saka musikana uyu ainge asina decision. Aimboti kana akandirafura obva auya kumba kwangu achindinyengerera, then tobva tachizotombogara tose. Saka akazoti auya kumba kwangu, ndipo apo pandakabva ndachizoba zvipfeko zvake. Ndakamuka huri usiku ndikabva ndachizoba chipfeko chake ndikachihwandisa, ndokubva ndachizotorawo mari yainge iri muwallet ndikairuma-ruma kuita sekunge rainge riri gonzo. Mangwana acho Maxine akamuka akatanga kutsvaka chipfeko chake chemukati, but aitova nedzimwe hembe dzake idzo dzaitogara kumba kwangu. Ndakangoitawo sekunge maybe rainge riri gonzo rainge raba chipfeko chake chemukati zvekare nemari yangu yainge yakarumwa-rumwa, ndokubva achizotora pazvipfeko zvake zvainge zvagara zvirimo mumba ndokubva achizoenda zvake kubasa. Saka ndakazoenda nechipfeko chiya kumba kwasekuru vaya kwava kuchizomugadzira musikana iyeye, but shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ange achingorambwa chete nevarume sezvakazoitika ipapo, but handina kuziva kuti kumagumo kwazvo ainge achazofa musikana uyu. Saka sekuru vaya vakazoti kwandiri kana ndainge ndichida kunyatsokumurwadzisa, ivo vainge vachida kutora umwe mweya weumwe murume uyo ainge akafa achiita zvekuzvisungirira. Vakabva vati ndoda kuti tinge tichisundidzira mweya wacho iwoyo kwaari musikana uyu. Ndakabva ndachizobvuma kuti tinge tichiita saizvozvo. Mushure mekunge tasundidzira mhepo iya akatanga kuita depression, kwava kuchizozviuraya. Ndikabva ndachizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Saka ndauya kuno mukomanashi ndakatorarama upenyu hwangu bho. Ndikabva ndachizotanga kuona chipoko chake. Ndiri kushungurudzwa nechipoko chake zvekuti ndinototya kuti at the end of the day ndichazoendeswa kumental institution nekuda kwezvimwe zvinhu izvo zvandinoita kana ndiri nenge paine ruzhinji rwevanhu. Ndipo paanonyanya kundishungurudza. Anenge achiuya kwandiri anobva achizondiratidza bepa. Anenge akanyora pabepa ipapo kuti ndoda kuti vanhu vose vange vachifunga kuti unopenga, but iwewe unotozviziva kuti hausi kupenga. Zvose zviri kuitika uri kutozviona, but ndoda kuti vanhu vafungidzire kuti unopenga. Saka iye anoti shungu dzake ndedzekuti tinofanira kuti tinge tichizova tose kweupenyu hwangu hwose, and anoda kuti ndinge ndichizoendeswa
kunogara mapenzi. Hanzi ikoko ndokwaanozowana mukana wekuti ange achiuya kwandiri achindishanyira paanenge achinzwa kuda, nekuti kana ndikaiswa ikoko semunhu anenge ava kunzi uyu mupengo, murwere wepfungwa, kunyange ndikazoonekwa ndichitaura ndiri ndega, ikoko kunogara mapenzi. Handiti mamwe mapenzi anenge achingotaura ari ega, iye anenge achiti panguva iyoyo vanhu vanenge vachikuona uchitaura uri wega but unenge uchitotaura neni. Saka ane zvimwe zvinhu zvaari kundiitisa zvekuti ndava kutotya kuti ndichagumisidzira ndatorwa ndobva ndaendeswa kunogara mapenzi. I don't want to end up being like a maniac. Pane zvimwe zvakamboitika mukoma ndikatosungwa. Nerimwe zuva ndakatoti ndapinda mutoilet, public toilet, ndichitorasa mvura. Mainge muine vamwe varume zvekare vainge vachitorasawo mvura. Then ndakati ndatarisa mumira ndikabva ndachizomuona. Saka ndakavhunduka mukoma. Ndavhunduka kudaro ndikabva ndarova mira riya nechibhakera zvekuti munhu wose akabva angobuda. Pandakazobudawo mutoilet muya ndikatoona kuti mapurisa ainge akandimirira, ndokubva ndachizotombotorwa paya. Saka I was labeled as a maniac. Ndiri kutya kuti kana zvinhu izvi zvikaramba zvichiitika, pane pandichazototorwa chete nechisimba ndichinzi I am dangerous to the public, yet I am not even dangerous. Mukoma zvandiri kusangana nazvo zvakaoma. Ndiri kugara ndichiona chipoko chake. Iye anoti chitsidzo chedu chatakatenderana kuti tinofanira kuti tinge tichizova tose kweupenyu hwako hwose. Saka ndoda kuti vanhu vange vachifungidzira kuti uri kupenga but iwewe hausi kupenga. Saka ndinodawo advice kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe. Please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndine vamwe baba avo vandiri kutaura navo, ivo vari kumhiri kwemakungwa, but vane zvimwe zvinhu izvo zvavari kuda kuti ndinge ndichiita, in which ininiwo wacho ndiri kutya. Vakanditi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunoita introductions hanzi kuhama dzavo, asi pandiri kuendako vakati ndinofanira kuti ndinge ndichizonosiya maruva paguva remudzimai wavo. Nai zviriko here zvinhu zvakadaro? Ivo vakangoti hama dzangu they will understand because we are civilized. But mukoma inini handisati ndakambozvinzwa zvinhu zvakadaro kuti ndinonzi enda kumusha uri wega for my introductions. Okay, it is fine sezvo ivo vari kure, but iyi yekuzonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizonosiya maruva paguva raamai guru, nai zviriko here? Am I overthinking things? Vakanditi he will be with me all the step of the way. When I am there, one of his sister, she will go with me kuguva racho iroro, ndobva ndachizonosiya maflowers. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Hanzi ikoko kwavari kumhiri kwemakungwa vakashayikirwa nemudzimai wavo wenumber 2. Ava vakafira kuno amai guru was the first wife, ndokubva vachizobuda munyika ikoko futi vakashayikirwa nemudzimai. Hey, pakaipa. Hanzi mukoma ava vacho vavari kufambidzana navo vanzvadzi vedu, hanzi vane 56 years apa, ivo vane 22. Let us try to assist her in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera zvakangooma hazvo vedu we. Ivo vaya vari kutipa maconfessions aya vachitiudza everything about the dark kingdom. She is also suffering health wise. Kubva ipo paya pavakanditumidzira maaudio vakati marwariro acho andiri kuita hazvina kana kutombomira mushe. So let us just appreciate her because she is also suffering. Kurwara kwavari kuita hatichazivi
kuti kwava kukonzereswa nei, but ndicharamba ndichingokupakurirai zvose zvavanenge vandiudza kuitira kuti tinge tichizokwanisa kuziva kuti zvii zvinoitika in the dark kingdom. Kana kuri kunziwo unenge wakajoina satanism uye zvekare uchiitawo izvozvo zvekuroi, you can come to my inbox and you tell me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.